munhu wa mwari check yourself minana yatanga yesu yatanga kuita zvinhu zvavo mukoma vari pano vanga vachinzwa musana yesu vaita zvinhu chakanaka vaporeswa kana tabuda mba zviya yendo haizosine chino kuti wasangana nevanhu vakutanga kudabira iso kana yaramba kukwana urumba haichakwani wasangana nevanhu mhanya uye kuno kumberi neupenyu hwako tiza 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 ndati tiza neupenyu hwako huya kwese kwauri simuka ndiri kuti hama dzangu wherever you are mhanya neupenyu hwako mapfungwa avo anga achirwadza pamwe chete nemusana panaka ndina sisi munhu wamwari vanga vachiti ndandichinzwa musana nechibayo vari kuti marwadzo aenda ana mama makadonha makadonha nemusana ndini famba pashoko rechiprofita vabuda mukavanamatira munana waitika vanga vasingagoni kumhanya kana kusika kwenguva yakareba nekuti vanga vachibayiwa bayiwa kaini yanga ichitovakonesa kuti vakotame asi vari kuti marwadzo aenda amen jesu yakunzwa